want problems always. Wow, I'm going to love it here. God have mercy upon us. Is them that You are so fast, man. 2 minutes on what sugar? yeah. Zvinhu ndizvo zvese rese. Yeah, ndo zvinhu zvangu zvese izvi. Nandaisa futi mune mapoto futi mumu. Ko mapoto ndiyekwa nditi topika mukicheni umeri. One chitika umu. Pinda ndokuratidza basa racho. Muri nice people. Aiwa, pinda. I hope basa racho Ndogona. aiwa, mina ndokuratidza. Usaka kuona yadhi yena ndiyo. Yadhi yakamira so andoona. Ko changoshana ndipopa pesi panapa. Marara yasida ndikuona yadhi tone marara. Ndo reason yandaita kuti uye panapa utsvage basa ushandire panapa. Uyu ndo mugoto. Ndo maunongo ichira mvura yekudiridzisa. Imo ndo mugoto macho. Aiwa, yaone zvinhu. Yaone unozona zona. Yaona zona. Saka basa rako andikuona mapepesa. Saka muna madam. Madam aripo patungochita wabwasvika. Saka basa rako ndirekuti ndokina yadha ndikuona marara madam. Ndo madam yangu. Muri sei makasimba. Waswere. Makasimba. Saka baby, uyu ndiye mukomana wanaitira achanga achitibatsira basa panapa asvika wacho. Onjika ndo madam. Ndo madam yangu iyoyi. Vanenge vari pano nguva dze. Vanenge vari pano. Ndewe kupi mukomana? Mukomana abva kwamuriwo. Anonyatsoshanda. Ndo achange timuona. Tichi achange tichimuona ndofamba kunguva. Nandidi sina basa. It's okay. Ganbozvimanija ndonoti anokwanisa basa racho. Saka yadhi uona ndika mapepesa ndovanisingade payadhi. Kutsvaira pesa apa nekutora mvura kumgodhuku wadakuudza nemuriwo. Ndo basa rako resera kufudira. Uchinotora mvura kumgodhuku Ndiko madam wenya. Ndo madam inge ndakuudza wani. Saka yadhi kuona chinowa dhasika unodira mvura kuti ndo basa remvura yo. Mvura tonwa yeboxero. Saka mvura unomwe wotochidira kuti pasanyenda zina. Boire mvana wangu watosvika. Saka madam wenyu vanotolinkeri nevashandi. Aiwa bo. Aiwa zvese zvosote. Vari nice handi. Aiwa abva wamuriwa ndiye mukomana webasa watawana. Inendi sana. Saka achikomanaka ndichakuratidza pane maturusi ako kuseri uku but yadha ndikuona ine china mwangu. Handidi kuti yadha yangu igare ine china. Namba madam wenyu. Nei wangu uroda basa here. Lazima unonyi boy. Uroda basa here. Waungeshi panapo. Waungashi. Kumbesa asi. Ngabudi mani. Buda wabasa. But mom said man badara. Kaende pana rwapasi yenya kuti mukaona mabhazi enyara dzokumutoka uya kunhamo mongojambira mucha kunokuwa sachaire pana pana machikone pepo tikukutsemura andika sungorowe pasa Mukaito so. iyo pana sachaire soteshi rwapasi mandikana pachikona tikukutsemura